Sisimeli makadini njiri raiti sisimeli ndauya kwamuri ndichine chimo changu chandochemawo kuti mundibetsere sezvo ndichiona muchibetserawo vanhu vakawanda zvakawanyanya. Ndinokumbira kuti dai makwanisawo kundibetsera kana muchigona, uyezve muri munhu anozikamwa uye muri munhu anozikamwa mugwero. Dambudziko rangu riri kwekuti ndiri kutsvaka pekugara sisimeli. Chero ndingawana munhu anondipawo pekugara, chero pasina magetsi, pekugara sisimeli. Zvinhu hazvina kutombondimirira mushe, zvinhu zvakatooma zvekutoomesesa. Vana vari kuZimbabwe, ndaibhadhara rendi ndichiita zvese, but pari zvino ndakaomerwa zvekuti hakuna kana chinhu wani chiri kufamba mukati meupenyu hwangu. Ndingangoti gore rino rese chairo handina kana kumboshanda. Saka zvakaguma zvakundipa kuti nditengese twose tumidziyo twandandinato twandandakashandawo nesimba rangu rese ndikatenga. Pandakasvika pakutengesa 1 by 1 ndichizama kuti ndikavhe vana rendi nechikafu, kusvika ndasara ndiri pazero chaipo chaipo. Saka ndanjiri sisimeli, kana pangaono munhu ari mugwero anokwanisa kundipawo pekugara, chero zvapo pasina magetsi, zvakangonaka kutiwo chero ndikazobva ndii ndichitsvaka izvezvi ndikakudzai chikoro ane gore asiri kubhadhara mari yekuchikoro. Chero ndikatokupai nhamba dzeprincipal pachikoro pavo mukataura naye, anga achiri kumbondi-understanda kumashure uku. Manje aiko zvino akutotaurawo kuti zvaakutondiremera. Ndambokupai tambo refu, but ndanga ndichizama kuti ndikwanise kuti vana vaone chikafu. Dzimwe nguva rendi yacho ndobhadhara hafu, zvimwe zvinhu zvaitongobatwa mudzimba dzavaigara, kuti pavanei vagara indotadza kupedzisa rendi, totadza kubhadhara rendi, munhu ongobata chaanobata achibatira mari yake. Saka chandiri kunyanyochema sisimeli ndepekugara. Vane dzimba dzavo havo vanokwanisawo kundipa pekugara, kuti vana vangu vagare, vawane pekugara. Ndozamawo mukutsvaka chikafu, ndione kuti chero ingava school fees yacho ndingaibhalansa sei, because zvese kuti ndizvimirire zvese zviri kundiremera sisimeli, zviri kundiremera. Namungakwanisawo kundibetserawo ipapo, anokwanisa hake ndipawo pekugara, chero tikaita 2 rooms, tunhu twangu twandinato, undipawo pekugara. Because vana ava vari kutogara namai vangu, ndini ndinochengeta futi mai vangu. Saka zvakatooma sisimeli, zvakatooma. Saka ndandichikumbirawo sisimeli kuti ndikawana wakandibatsira, ndoziva kuti mukataura nevanhu venyu ndinowanawo kubatsirika. Pekugara hangu pandisingazobhadharawo rendi, chero panoda kuti munhu apota achiklina. Mai vangu nevana vangu vanoklina, havasi vana vadiki, vana vatoti kurei. Muombe wacho akanyora last year, akabuda asina kunyatsoita zvakanaka, akabuda nemadhi. Saka ndobva akumbira kuti mama ndokumbirawo dzokera form 3. Saka ndobva ndaona kuti pagovernment paangari, regai ndimuchinje ndimisewo paprivate, kuti kuda angasimuka akanyatsobuda zvakanaka. Upenyu ndobva wandijikira ukaita zvimwe zvinhu. Naizvezvi next year, izvezvi ari form 3, next year afanira kudzokera futi form 4. Umwe wacho ari form 1 izvezvi, vari pasame school, but handakana school fees yandati ndabhadhara. Saka ndikunyatsoona kuti ndikati zvese, nditi rendi, nditi chikafu, nditi sisimeli, pari kundiremera zvokuti handisi kukwanisa. Ndiri kungotsvaka wangakwanisa kundibetserawo nepekugara. Ndiri kukumbira sisimeli. Zvimwe ndichamira ndichingwavha ndichiita sei. Ndoonawo kuti Mwari vanondisvitsa papi, but pariko zvino chero zvikazondinakira hangu ndozokwanisa kusuduruka, but ndakwanisa kumboti ndimirewo pachizvaka mune zvakanaka, because ko zvino hazvinoomera mushe.
hazvina kumira mushe sisimeni.